Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndikandei Mugehena. Kangani mushure mehondo huru yakauraya vanhu vomusha waChenga, Mai Gavi vakaenda kundoona Chinhongwa wavo kukiriniki. Wainge uri musi wechisi. Vakawana manesi akakomba kamwana kainzi Ziki. Kwanzi kaiita zvishereketo asi iko kaine mwedzi mishomana. Chiremba akanga auya ndokuudza manesi kuti muviri womwana uyu waifanirwa kuwana chimedu chejamu zuva nezuva. Saka manesi vaitochengeta chigaba chejam chavaipota vachinhombora vachiisa muporiji rake. Chainyanya kuvasetsa ndochokuti vaiti kana vauya nejam racho votanga vakuza mwana uya vachiti jam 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 jam. Iko kamwana kaya kozvitwasanura kachinge kanohutirika kuzopedzisira nokunyemwerera. Izvi zvaipa kuseka nomufaro wairasisa manesi zvipika. Pakangosvika mai Gavi vakavataurira kuti mwana akanga ave nerimwezve zita rekuti Jam nokuti madire aiita jamu akanga akatsveyama. Mai Gavi havana kupikisa uye vakafara zvikuru kuona kuti Mwari haana kuvaseka parudo rwavo. Nguva yakafamba dzamara mwana azonzi aendeswe kwamai Gavi vakazova mureri womwana vachipiwa rubatsiro nemission. Lynette Chosawo akanga anzi apota achipiwa rubatsiro kubva pamission asi achigara nomukoma wake Shandu mukaimba kavakavakirwa navanhu veraini mukunzwa kurwadziwa mwoyo nenherera idzi. Shandu haana kuzogona kupfuurira nokuverenga mabhuku nokuda kwekuchema vabereki vake. Vana ava vakakura zvakanaka vari vaviri, kana munhu aivaona aifunga kuti mapatya. Kazhinji James Zik aichemera kuenda kuna Lynette Chosa. Naiyewo Lynette aiti kana asina kuona Jem haaifara. Vana ava vakakura zvakafadza munhu wose. Vakaendeswa kuchikoro dzamara vaenda kusekondari kwavakandopedza zvidzidzo zvavo pamwe chete. Vakapedza Form 4 gore rimwe chete. Nguva dzakapindana, maminitsi akawanda dzamara ava maawa. Maawa akava mazuva, mazuva akava masvondo, masvondo akava mwedzi, mwedzi ikava makore. Kuturikidzana kwamakore ndikowo kuturikidzana kwenyama kwaiitika pavana ava. Vakanga vava vanhu vakuru zvino. Vakanga vava vanhu vava kuzvifungira voga. Asi chakafadza apa ndochokuti vana ava vakadanana pasina ambotaura kune mumwe kuti Ndinokuda. Shandu akanga ava musikana mukuru zvino, yakanga yava mhandara ine zvimbi, tsika nyoka. Hakuna anoziva kuti sei akanga anonoka kuroorwa kudai. Aitoita saamai vemba achigara nomwana waamai vake. Aitoitawo humwe dzokubika madoro kuti asevenzere nokurimirwa. Vanhu vakanga vava kutonga nyika yavo zvino. Vakuru vakati. Vadzidzi veshambo chena musi wavanodzipfeka vanozviringa. Huku kudzidzowana gonye inopedza musha naro ichipembera. Zvigaro zvaisimbogarwa namabvakure zvakanga zvogarwa navatema. Mabvakure vaisinzi ndivo madzimambo vakanga vaenda kwava namadzimambo avatema. Hapaya. Rimwe zuva Shando akamuka ava nedzimwe pfungwa. Akanga anzwa kuti kune mumwe mukadzi aisevenza panogadzirwa fodya muHaranda. Akafunga zvokuda kuendako. Kutangira izvi akada kutanga aenda kumisheni kundotarisa tsamba dzake mupositi asati asimuka. Achisvika pamisheni akasumwa nokuona mai Gavi vakati kuruzuzu vakabata rushaya vagere pazvimabwe zvaivapo. Akavabvunza chikonzero asi pakutanga vakamboramba vakamutarisa. Shandu akashushikana mumwoyo asi akangorambawo akavatarisa pasina aitaura. Ko, zvaita sei nhai mai Gavi? Inga ndanga ndichitoda kuuya kwenyu wani. Ndine shoko randanga ndichida kukukumbirai kwamuri. Hapana zvapo asi kungoti ndanzwa mashoko andirwadza wena. Kwanzi baba Tabho vakashaya kumusha kwavo kumhiri kwamakungwa. Taifunga kuti nyika zvayasununguka vaizodzoka asi hazvichabviri. Mwari akavatora wena. Chokwadi takarasikirwa nomurandarume waMwari waiita basa guru munharaunda ino. Handifungi kuti tichawana mufundisi wakaita sababa Thabo. Shandu akagara pasi ndokutanga kuchema. Misodzi yaingoti mokoto mokoto. Akatanga kufunga zverufu rwaamai vake. Akatanga kufungazve kuwirirana kwaiita baba Thabo nababa vake. Pakupedzisira akafunga zvorubatsiro rwechikoro rwakapiwa Lynette munun'una wake. Izvi zvose zvakasvikodzika bundu rainge zidombo pamoyo wake. Akamboti zii akadaro. Nenguva isipi vakabva vava kukurukura nezverufu urwu. Vakaona mumwe murume murairidzi wapamisheni apa achiuya norugwaro. Rwakanga rwuchiratidza sakapepa kadiki kari muhamvuropu tsvuku. Zvakazobuda maererano nomurume uyu ndozvokuti iye akanga ava munhu wabve zera. Akamboroora mukadzi ndokubva mukadziyo ashaika ndokumusiira nherera mbiri. Saka panguva iyi akanga asati aroora zvekare. Oh, heyi terigiramu yako Shandu. Tanga tatuma shoko kuna Lynette kuti azoitora. Yabva mhiri kwamakungwa. Gariswa ndiko kuna vakomana venyu nhai? Murume uya akanyemwerera achimutambidza gwaro riya. Shandu akarivhura ndokuwana iri teregiramu yaitaura zvorufu rwababa Thabo. Shandu akachema zvekare. Vakazonyaradzana ndokuyeuka vachitenda basa guru rakanga raitwa nababa Thabo pakuriritira Jem naLynette. Mai Gavi ndivo vakazoti, Shungu dzangu ndedzekuti dai vanga vambodzoka vakaona vana vavakabatsira ava uye kuti vakura zvakadii. Mai Gavi, Munoona apa? Shandu akanongedzera mukatsamba kaya. Pari kunzi baba Thabo vakafa nechirwere chemoyo. Ichi ichokwadi, kunyange vachiri kuno zviya vaitambura chose. Toti Mwari wakavadana. Dai angovachengeta mumaoko ake narini. Ini ndichavarangarira pamunamato yangu yose. Uya murairidzi akadzoka zvekare ndokunge aitaura achiita musere naShandu. Kwanzi kudini nomukomana wako nhai Shandu? Shandu haana kudavidza asi akangoramba akatarisa murume uyu. Kunyangwe zvake akanga aine shungu pane zvaakanga anzwa. Mumwoyo maShandu makanyuka kamwe katsono kerudo kumurume uyu kakasvikobaya mwoyo wake kuti tyuu. Akada kumudavidza achizodazve kunzwa kwaanobva. Haiwa, handiti imi muri vana vechikoro imi? Madii kuzotaura zvekupfimbana mambopedza chikoro? Musasanganisa math nelove kana kusanganisa death nelove. Ko maita sei sisi? Handisiri mwana wechikoro ini. Ndiri murairidzi. Ndakauya pano masvondo maviri apfuura. Ndiyo mhosva musingandizivi. Ndini Tekunyai Nhuka. Tekunyai akazopfuurira achitsanangura zvoupenyu hwake uye kuti aibva kupi. Shandu akanyemwerera kuratidza kuti nyange dai pakatangwa nyaya dzorudo chaidzo aidzidavira negwara radzo. Ndipo paya patinoti inenge nhamo zvayo ine hama dzedu vanasikana. Nyangwe dai rudo rwukamubaya moyo somunzwa, haakwanisi kurupa iye kumukomana. Zviri mumoyo make zviri muninga, anozviburitsa chete kana wamutanga musikana. Mumoyo make Shandu Akatanga kunzwa zita rairamba richinge rinodzokorodzwa kudanwa. Aingonzwa kuti, Tekunyai Nhuka. Tekunyai Nhuka. Tekunyai Nhuka. Tekunyai haana kuda kutaura naShandu zvakawanda mushure mekunzwa kuti katsamba kaakanga auya nako kaitaura zverufu rwomufundisi aimbova paMakute kare. Akabva angodzokera kwaakanga abva asi mumoyo make maiva nechifananidzo chechiso chaShandu. Shandu naamai Gavi vakabva vatungamidzana vakananga kumusha kwamai Gavi vachikurukura zvavo. Imi amai Gavi, ini ndanga ndafunga kuita karwendo kangu. Ndinoda kuenda kudhorobha reBalu. Ndakanzwa kuti ndiko kuna Maruu. Munoziva here kuti kubva zvafa amai vake haana kumbotsika kuno, kana kuti azive kuti mai vake vakafa nei kana kuti vakavigwa papi haazivi. Kana imi wacho handina chokwadi kuti achiri mupenyu kana kuti ari kutaurwa navanhu ndiye here kana kuti kwete. Ndinoda kundozvionera pamhuno sefodya. Ndingafara kuona kuti shamwari yangu iyi imhenyu chokwadi. Kuno uku vanhu vari kuti zvimwe akawanikidzwa namasoja mugore rehondo vakamuita kanyama kanyama. Ndinotenda kuti kana ari mupenyu atova navana vazhinji kana kuti ane mumwe iyeye zvaakabva pamba pake gore riya aine pamuviri. Ndichadazve kumutsanangurira nhamo yokushaika kwavabereki vangu uye nhamo yandakaona mukurera mwana wamai vangu dzamara yava mhandara kudai. Shandu akambonyarara achifunga nokuti mumoyo make makabva mauyazve zita raTekunyai Nhuka. Nhai mai Gavi, munoti kana iye zvino ndikati ndochiroorwa zvangu mungati ndaresva here? Ndakarera mwana wamai vangu dzinova ndidzo shungu dzandaiva nadzo. Zvino Linet yava mhandara ava kuzvizivira oga. Waita seizve nhai Shandu? Imwe nyaya yausingazive ndeyokuti wakarwa hondo huru. Mwana wamai vako haana kutamba huterera. Wakamugamha ukamurera kutodarika vamwe vana vane vabereki varipo. Linet naJam havasiri ivo vanganzi vakatamba uterera kwete. Mwari akavatarira chaizvo. Kana uchida kuwanikwa handione chakaipa mwana wedu. Roorwawo usiye maruva panyika. Haisiri mhosva yako, mwoyo wako wakasimba. Une mwoyo womukadzi mukuru iwe. Kana iri nyaya yokuti unoda kuenda kuBaloo handioni chakaipa pairi. Linet anofanosara kwangu handifungi kuti angashurikirwa nokuti vanowirirana zvikuru naJamesik. Nyaya dzavo kazhinji ndedzemabhuku uye kuti vatsvage kosi kana kuti mabasa avangaita paupenyu hwavo. Ini ndinoti gadzirira zvako uende. Shandu akanzwa kufara nekutsinhirwa kwepfungwa dzake. Vakaenderera mberi nokuronga zverwendo rwaShandu. Asika iwe Shandu, usazoti kana waenda woita bete rawira mumukaka. Varume vedhorobha uvachenjerere. Inyoka dzinoruma chadzisingadyi. Mazuva ano kusarurama kwanyanya pakati pevanhu vomuZawe. Vashoma chaizvo vanotendeka. Ah, ini handinyengwi nevarume vedhorobha. Musazvifunga. Tiri vaya vanotorwa nevamatongo. Handifi ndakatarisa semukonde wesadza. Munoziva here kuti saga reshuga rakapedzwa nechipunu? Vose vakamboseka, Mai Gavi vachiratidza saka vadzimu ravo. Vakaparadzana, Shandu akandosvikotaurira munun'una wake zverwendo rwake. Linet akafara kunzwa kuti aizosara kwamai Gavi kwaizonotandara naJames Ziki vachikurukura nyaya dzapamoyo. Pane ramangwana Shandu akafumomuka achisuka suka mbatya dzake. Pazuva iri haana kugara pasi achirongedza. Mumoyo make makanga mava navanhu vaviri, Tekunyai naMaruu. Kuzoti zuva rovira, Tekunyai akaerekana anyuka pamusha paShandu zvisingafungirwi. Ndauya nemashoko asina ruvhesi iwe Shandu. Kune zvimwe zvinhu zvinoita zvokumanikidzirwa. Asi kune zvimwe zvinhu zvinogona kumanikidza munhu zvokuti anoshaya hope kwamazuva mazhinji nokuda kwepfungwa. Pfungwa dzakadai dzikasagadzirwa ndizvo zviya zvaunozonzwa zvichinzi munhu abatwa ava kuenda negavi mugomo. Shandu akaseka akatarisa Tekunyai asi chaishamisa ndechekuti rimwe ziso rake rainge rakarereka rakaita dzveya. Zvairevei izvi? Uri kurevei kana uchitaura uchidaro Tekunyai? Ndiri kureva kushanduka kwomumoyo kuti kumere rudo. Rudo rwakasimba senjanji. Rudo rune midzi. Rudo runodiridzirwa nemisodzi yerudo. Tekunyai aitaura achiswedera pana Shandu dzamara ati mujinga make ndi. Shandu ainge akaita zvokutarisa mudenga kuti aongorore chiso chaTekenyai. Uyuwo Tekunyai ainge munhu akatarisa pasi kuti maziso avo ambotaurirana oga iyo miromo inyerere. Zvikati zvatarisana zvino, Dhandara naMusoni. Zvavakataurirana hapana akazozvinzwa. Zvizhinji rakanga rangova zeve zeve, waingonzwa kuti sva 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 sva. Shandu ndiye akazotaura izwi rekuti ngatichingoti ndiyoyo asi ndinoda kuti undiperekedze kubhazi mangwana mambakwedza. Mabhazi acho anofumirisa. Ini ndinotya kuenda ndoga pabus stop paBote apa. Panonzi dzimwe nguva pane zvidhoma zvamai vaNyarai uye masisi hobho. Tekunyai akaseka ndokumuvimbisa kuti aizouya omutora voenda vose kuchiteshi chebhazi. Vakaparadzana iye Shandu oenda kundogadzirira zverwendo rwake. Gariswa Tekunyai uyu murairidzi nechekare, ini ndanga ndichiti ari kupedzisa kosi. Heya anobva pano paZiracha apa. Zvaataura kuti mai vake muzukuru wokwaZiki saka vane ukama novokwaZiki nhai? Ihama yaMaruu. Uye ataura kuti akamboroora ndokufirwa nemudzimai, izvi anatsa nokuti chokwadi hachiputsi ukama. Ndinongomuda zvakadaro. Tinoda kuona kunowira tsvimbo nedohwe. Idzi ndidzo nyaya dzakasara dzobikwa mumoyo memhandara iyi paakanga achirongedza zverwendo rwake. Zuva rodeuka, Lynette akasvikawo achiperekedzwa naJames Zick vachibva kumutambo wenhabvu kwavakanga vaswera. Shandu achiona James Zick akafara asi akanzwa mimwe mibvunzo ichimutambudza. Ko, chaizvo jaya rakasvika kudai nderaani? Mai nababa vake varipi? Tigoti munhu uyu mwana waMwari chete? Chokwadi vanhu tinoshinwa. James Zick haana kunyanya kumira. Akabva aoneka ndokuenda zvake. Lynette akasara oti dza kurondedzera mukoma wake maererano nebongozozo rakanga rabuda kumutambo wenhabvu kwavakaswera. Kwanzi James Zick aiita nharo dzekuti muridzi wepito akanga asingazivi basa rake. Vamwe vanhu ndivo vaimudavirawo vachiti anotodza Ticha Zick vaimbodzidzisa paMakute vaiva nenharo dzaitema hunde yomuti ukaputsika. Vamwe vaimutuka vachiti haazi chizvarwa chenyika ino. Shandu akangodavira achiti. Dzinongova nharo dzapabhora idzo, haudzizivi? Mukoma nomunun'una zvakakurukurirana maererano nerwendo rwaShandu rwokuenda kuBaloo pazuva raitevera. Akataurira Lynette kuti aizombosara kwamai Gavi kwamazuva mashoma dzamara adzoka. Vakagadzirira kurara vachidya nyaya, vana vavanhu. Ava mambakwedza vakanzwa kugogodzwa pamukova. Shanda akaziva kuti ndiani. Akamuka ndokuchingura muyeni wavo. Hapana nguva yokurasa, mabhazi ari kudhuruma izvozvi. Tekunyai haana kana kumbogara pasi. Vakaita chibata bishi ndokubva vapinda munzira. Uyuwo Lynette ndokusara achigadzirira kuenda kwamai Gavi mangwanani iwayo. Tekunyai naShandu vakakanda tsoka idzo nyaya dzechitsidzo dzichikavirwa muhana dzavo. Kana shasha iya inonzi rudo yaira yasvika pakati pavaviri, hapana mumwe anozotaura zvinorambwa nomumwe. Mashoko ose unenge wangova mutserendende, chireya chenhenzva. Vachisvika paBote bus stop vakawana pasina vanhu. Vanhu vazhinji vaiita mukarirano wokutanga kusvika apa nokuti vaiti pane zvidhoma zvamai vaNyarai. Vakamboti mire mire ndokubva vazofunga zvokumbogara pasi vachimirira bhazi. Vakaenda pane chiware chaiva pedyo nechiteshi ichi vakandogara chaipo pakazvarirwa uya mukomana akanga aswera achiita nharo panhabvu pazuva rakanga rapfuura. Ko, ndiani aiziva izvi pakati pavo? Paakati regai ndidzambe zvangu ndakabata pasi, Shandu akabaiwa nechimwe chinhu chinenge chibheji kana kuti dziya pini dzokubayira pambatya. Shandu akafarira bheji iri achiti aizorishandisa. Vakanzwa bhazi rodhuruma richipotera chikomo chamapfura kuvavarira kuyambuka rukova kubva paMakute Mission. Vakazoona chiedza charo kuti ga. Ndipo pavakaona vamwe vanhu vava kusvika pachiteshi. Shandu akakwira achininirwa ruoko naTekunyai. Bhazi rakatekenywa zvakare richitanga kuganyira vanhu, maungira aro achindozorora muchikomo chaisairira mazizi. Ava mubhazi, Shandu akafananidza bheji riya ndokuwana rakanyorwa kuti Comrade Maru. Akangoriisa mubhegi rake ndokunyarara asi mumoyo make makatanga kuita mhute nechiutsi chokukatyamara namashura aya. Ndatenda nekuteerera kwenyu.